ndataura naye akati mukadzi wendini ndandiri kuharare ndakazodzoka musi wa 15 musi wa 15 ndakudzoka ndobva mapasito 1 ndobva ndatofunda mudzimai wangu ndine kamari kandasara nako ndokwanisa kutenge ndobva watotaura titengere airtime nechekudya warei zvakati zvakanaka ndobva wazoti ndonga zvemapasito 3 zvikanzi maakupi ngati ndakubuda mumasasa zvikanzi kana madzika musadzike muchakupi muchaende kuvillage bosi dzimba dzevillage musaende nekumba kwana mai nanga kumba kwedu straight kwakanaka here zvikanzi kwakanaka ndobva ndakata foni ndobva ndazovafonera kwakanaka here zvikanzi no kunongwa kendisili sharara ndobva nditi ndine nezero manheru ndakafonerwa nenhamba dzenet 1 ndafonera nenhamba dzenet 1 zvakataura munhu wacho anaudi handina kuzvinzwisisa asi after some minutes kwakabva kwapinda message yekunzi 2 here titandara message iyo handina kuireply after some minutes futi kwabva kwapinda message yakanzi message yangu waiona here foni yavo hanzi foni yangu yobva yadzima saka foni pakadzima hapana kuita zvemaminutes andakabva ndatonzwa munhu kufamba pamba saka munhu hanzi akatora between ndonga awa nezvimwe arikupamba akatopimisa radio akapinda mukicheni akabuda then makuseni emande yacho ndoti wakabva waenda kumba kwana mai ndine munhu akandisira message yachiti uyai titandari ndo here titandari tese mai akati nhamba idzonodziziva zvanzi handidzizivi vanzi ngati foni ava ndobva wafona foni yogaderwa nemukadzi weawa ndimani zvanzi ndimai kwaedzi ava ndobva watonzina mai akata chikata ifoni vakata foni saka zvakazodiye ava ndobva wachiti masikati acho zvazvekumazuva rodoko murume uyu ndobva afonera kuti mudzimai wangu zvikanzi baba wadzoka here kubva kuharare zvikanzi havasati vanzi saka ndiri kuya kumaimai ndapedza kudini kugeza vapedza kugeza ndobva wachiti mai nyaya taurwa yaya munhu ari kudini ati ari kuuya vandobva wanzi kana munhu auya chienda kumba kweshamwari yangu kune inonzi tapiwa chibvunza wonomutora kutora kuti murume panosvika abatwa panzvimbo kuti zoti ari kudei pamba pemunhu usiku uno ataure nyaya yake saka mudzimai wangu ndobva abva enda kwatapiwa chibvunza ndobva asvika kusina ndobva tosvika kune mukadzi wacho ndobva mutsananguta zvikanzi hande kumba kwani kumba kwedu zuva zvaratonyura vachibva kumba kwefriend yangu nemukadzi wacho vari 2 vakasvika murume uyu atiwapo kusekwemba ndobva vati imi pamba pane munhu zvikanzi hapana zangativhenekei titsvage huku tonodoku dzapinda dzese vachinovheneka mumwe achipota noku murume ndobva abuda kubva ati maswera se zvikanzi taswera here mambona mbudzi dzangu here pana zvikanzi mbudzi aina kumbodziona aba zvikanzi oreda musabona mbudzi angu ndatirega ndipotsvaga mbudzi ndakuenda kumba uyo achingoenda ndobva angoti dzikei hanzi hapana kadistance ndobva atofona murume zvikanzi ko vanhu vanga vari pamba penyu vaende ndidzoke obva vanzi vanhu vadini vanhu vaende murume ndobva akachidzoka pamba ava ndobva vachibuda uyu shamwari yavo vakabva vaipinza mubedroom medu ndobva yatogara imomo murume ndokuchitanga kuchipfimba mudzimai wangu kusvikira pakuzochinzi iwe inini akuchitoabata kuti ngatipinde mumba gosina ndirambi nditonorwa bandiri panze ngatipinde mumba uyu ndobva ati inini mumba umu wada kutipinde mune friend yangu yandotandara naye handikwanisi kupinda neomba because ndine munhu andotandara naye ndokuchimudaidza amudaidza friend yavo ndobva yatodai ndobva yachituka baba vavo kuti munyari kunoita basa rokunyika wakadzi vanhu kana rumacho pasina baba vavo ndobva vadini ndobva vatoti onita zvinzwa ndobva vaenda vakatwa red-handed unoti changamire chinoita ngechekutoti kuti mukadzi wemunhu azopindwe pane zvinenge zvaitika pese pandaisangana naye aindiitira shofu achindifugurira hembe saka ndokubva watoti ari kukuda handiti
zvanga zvanyanya Changamire. Miyedzo yacho yanga yanyanyisa. Miyedzo yanga yanyanyisa saka ndazomboti regedzai mukandire shoko. But you Bible unoerenga Bible. Josefa akugurirwa nemukadzi wako kuti paakaita sei? Akakunda miyedzo yacho. Akadii? Akatiza achiti nekuziva kuti wakadzi wevanhu vane chii? Dai akaonikidzwa naPotifa akarara naye mukadzi wake, tikadai Bhaibheri handingadai ritori nomumwe mutauro. Saka iwewe wawana muedzo wakadaro waakugamuchira. Saka naizvozvo unotoona kutoti chii, ende wakabva wapinzwa manje mutrap. Wabva kudaidza nekuti kana marambiro acho hapachichina. Wabva wadaidzwa chii, vanhu mazuva ano vane nhamo, vanokwanisa kuzviita kuti wakutrepe so that ubhadhare. Ndo zvandiri kutoona Changamire. Iwe wopusa wodii? Aira ita ndichiri mumatare. Handiti ndikuuya ndichiri mumatare. Saka ati anoda kubhadharwa nei? Abvuma nyaya yake uyu. Ati anoda kubhadharwa nei? Ati mombe 4. Right, anoda kubhadhara chii? Because wedzo haana kurara naye. Wedzo haakapuwa. Mombe 1. Wamuzvare? Taura wabawo nekufamba kwakomea wakamhara nekudini nekuti baba kungopukunyuka zvawo nyaya nekuti mukanzwirira vanochokwadi chake chekuti akasvikira pakutora furendi yake akaisa mumadai ati azvisirizvo angadai zvisina kutombora dai akanga atora zvababa baba wada kungoedza kuzviringaso asi shambo yekuti vazvizive kuti mukadzi wekunotera akafamba akafugura hembe ngabvise mombe inotsika nembudzi mbiri. Changamire mutombo asina kungotudzira mazvo. Angabvise mombe nembudzi 3. Tamudaidza kudaro vanhu vari mudunhu mangu. Ndavadaidza kudaro baba wakashora dare wakatora samoni wakaendopa vanhu kwachiduku akatonzwisawo yekudare. Unofanzwisa zvadaro kuzoya kuno inyaya yekuziva kuti kwamakoni kunoitwa execution kwakutya mai unoziva kuti wakatoita zvakairazo asi idhinga rinoti kana vari kusaiduku vanotirwisa vanhu. Ngatitonge nyaya hondo dzedu ba. Ngatitonge nyaya tiite justice nenyaya tibhadharise zvinokodzera panyaya yaakakanganisa. Changamire ndinoti pamombe iyo 1 ngabvisa unonyadzisa mukomandi elder kwesiti checho. Elder kwesiti unoita zvakaipa kudero. Ndonga mapafananidzwa wakanaka kuti Josefa wakaita sei akasangana nemwedzi wakadero. Munoti unoparidza chii kuvanhu achiita zvakaipa kudero. Ngabhadhare mombe otherwise nembudzi 5. Kamambo mamiriro azvakaita semunhu asina hake kunetsa imombe imwe chete yaanoripira kuzouya imombe inouya kudare ndokutoti wakadaro vanonyinga wakadzi wawanuka mambo nedare wagozotyikawo saka tozobva zaitamika. Changamire pamombe mbiri ndaona kuti pakati nyanyii zvanga zvataurwa nevamwe vakare kuti mombe imwe chete nembudzi 3 asi kuti akapiwa miyedzo aitondawo akashingirira kakawanda kuenda kunosembera madziro. Makosi enyu ichi mudaidza kudai? Makosi angu andashandisa anosvika pa 140. Imari titaurire kuti asvika pa 140 sei?
paisvika pa140 ndakatanga kubvisa $15 yedare rekutanga. $15 kupi kudare rekutanga rataka raishi ine zvikuno kundabvisa $10 ya 25 pakuya kuno kwai ndakabvisa $50 masana ya 75 ndikabvisa $10 netransport yetransport yekutanga unobva kupi kuclean $2 kuya $2 yoita chii $4 trip. Nasi vauya nemukadzi nhasi pane mukadzi newitness chero saka yoita 2468 and $8 plus $8 16 plus yekumhangara tati $8 $4 $20 plus 75 yoita chii $95. Saka mobvisa makosi $95 yemakosi. Then nekuti apa hauna kuzorara nemukadzi wemunhu, pane maintentions awakaita. Hatifaniri kutozoita senge munhu akazorara naye, but tinofanira kumurova mushamu wekuti azive kuti no, hazviitwi. Unondobvisa mbudzi 2 dzaunondoripira nembudzi 2 dzinouya kudaro. Kuita mangwana $95 unozvibvisa rini? ndakapiwa mwedzi ndokwanisa zvibhadhara mwedzi kupera kwemwedzi umwe. Right, wobhadhara mbudzi 2 upayo murume, kubhadhara murume nekuti there was no penetration, hapana kuzorarana. Dai pakararanwa then yanga iri imwe shamhu yekurarana iri mukadzi wemunhu. So tofanira kuti tione kuti zvakaenda kusvika papi. Saka anobvisa mbudzi 2 dzinoenda kumbudzi 2 dzinouya kudaro, then $95 dzemakosti. Saka hauna mbudzi here izvozvo? ndingati pane 2. Right, chienda undovape mbudzi 2 mangwana, wosvika wabva wapa mbudzi 2, then $95 nembudzi 2 tokupa kupera kwemwedzi, ndozobvisa kupera kwemwedzi. Oenda ondobvisa obva amupa mbudzi dzake 2 mangwani makuseni. Okay, chisimuka imweni Rishoni